Zino rangu wofamba zvakanaka wangu, chakurangarira pandichavanda nevende rangu kana paachaseka masawira angu. Hatisi tose takarobwa pavanhu vemavende. Chero ndikaisa regold on it I can't depend. Asi basa rawakabata zino rangu titende, and basa rawakabata tivonge. Chipakera ndakurirwa rakaruma tavonga. Chirauro kana chirimba ntomadzimai raibata kuti nga. Ndikati mwechu kunyemwerera hapana injenga, hapana iramba unopenga. Zino rairunga gonera matadza pandaidetemba. Kana nyama ndaitsengera kumatadza ezidye. Iye chinyama kuitarisa munoti handityi. Zino raindinakisa pandaisekerera. Zino raisaka mambuya handimomotere. Vari mujinga vakandisekerera. Nasira vabako dema pandinonyemwerera. Zino raisadya chomunhu. Zino risina kumbodya nyama yemunhu. Musikasi chii zino rangu chamaritorera? Ndiri mucheche rakabva mukandidzorera. Zvichireva iri pagwendo gwacho ndo pazoperera. Zino raiva rakacheneswa somukaka. Zvikada mhosva ndiro zino raita zino iremaka. Mazino anongonakidza mukanwa akakwana. Akashota kusekerera unoita sedzakashota munhu asina kukwana. Haunganzwi akakwana mazino mukanwa akashota. Nhasi tiri pamariro kumatadza tashota. Ndaisaka kuzika mwane mbiri yamavende sababa Tencent and kuti ndifunga ndiri kusekeregwa ndichisekwa mavende. Ndizvo zvokushaya mazino kwa maraba. Mazino akaenda ndokungosara zvirabha. Ndiko tizive ravivende zino parabha. Rangu zino raguka. Mangwana nderakoka. Papa zino ravivende. Tose tiri pamutserendendo wamavende. Famba zvakanaka zino rangu. Ndichakuyeuka pandichasekwa namasawira angu. Hatisi tose takarobwa pavanhu vemavende. Basa rawakabata zino rangu titende. Namabhuku ramatunu ndaenda. Chibwe chatiwe dzinoti zvikari wende tembo mambo. Gura matunu choya.